panapa atisi pano atisi vana tiri vana vaMwari. Vana vaMwari vanonzi angels, ngirozi dzokudenga. Ndode kukudzai hatisi kuita pano sokufoma kana sokuronga kwedu kwete. Tiri kufamba munzvimbo dzani dzakarongwa naMwari. Ndikuratidzei zvakaitika kutanga kuti muzoziva kuti basa iri harisi rava nesu hatisi vanhu. We are angels of Africa. Muchaona why. Chokutanga baba wangu ini waizi Mugovera Mhasha. Waive munhu waMwari nokuti munyika yedu ino iyi yaiva navanhu vaMwari. Munyika dzese dzavanhu vatema nyika yaiva naMwari iZimbabwe. Zimbabwe yaive nani? naMwari mumwe chete wavainamata. Vachinonamata kumabwaziva, kumatoposi uko, kumatebelerendi yakumatebelerendi. Mandivere anga asati avaya muno. Handivere? Mandivere vakabva kuSouth Africa. Handivere? Haleluya. Baba wangu achizvarwa naye vabereki vedu kutanga vainamata Mwari mumwe chete wavaiti ari kudenga Mwari. Kwaitikana zvanesa vaenda mabwadziva kumatebelerendi kugomondonzi mabwadziva kana kuti matoposi nai matopo hills ndizvo tokwanonamata Mwari achitaura navo ikoko. Zvine ikoko ini ndakakusvitswa ndikanamata munzvimbo dzavainamata idzi dzokutanga. Zvinhu zvandiri kuita izvo handisi kungoita bedzi muno. Uye ndichizvarwa ndakaberekwa kwaMachimumanzi imomo wakaranga. Ndaberekwa handii ndo munomati ndaberekwa ndinonzi ndakafa ndiri mwana mudiki kudaro neinfluenza. Handizvere? Nokuti mwana uyu mimba yemai vaive naye nguva yeinfluenza. Chirwere chakanga chapedza kuuraya vanhu nokuda honde. Zvakanga zvichiitwa mhonde yakashingwa. Handizvere? Zvino mwana aberekwa vakamuti mamvura vachiti vaiti achafa bedzi neinfluenza. Handizvere? Wegwamyasimei nokuti vaiti kana mwana aberekwa akafa ari mucheche anegwamyasimorwizi nokuti akanga wamunyasimorwizi nyika inoita drought. Akaiga padunhu kani nyika inoita drought vaigwamyasimorwizi. Mukadzi akafa aine mimba asina kusununguka, mimba iripo afa nemimba, waigwa zvemunyasimei nemimba yake iyo. Ndaberekwa vakati haasi mwana anorarama imvura bedzi, saka vakamutani mamvura. Mwana waMugovera. Handizve? Baba wangu aive huru yaigovera nyika. Wanga ari South Africa, Durban uko ari mukuru ndiye waimu mambo mukuru munyika iyoyo. Oya munyika ino ndiye akauya muno munyika nashe ishani Lombe Nguna. Handizvo? Ndiye akauya muSouth Africa mumatebelerendi. Zvino ipapo ndiye anga ari musoja wavo mukuru, uye ari mupurisa wavo mukuru, ari mukuru waMadishe, ari namba 2 kuna mambo. Haleluya. Saka idzinza mutungamiri wavo ndiwei vainamata Mwari mumwe chete. Vaiti kana zvanese vaenda matoposi matopo hills unotaura naMwari. Zvino ipapo ndakapasvika pandainge ndichibata basa raMwari muSouth Africa. Ndakasvika ipapo namabhishopu angu tikapanamata
kana mawaina matemo mwa kutoa nao ndakachita hivyo panya anze zvino saka zvipo izvi mwainzwa sezvo ndakakuzoshi kutushava imba yokwamwasha imba yomwari maringe vako mungane moto wapati muchivapatidzira kuti havazive vana anizve asi vamwe ndakamba vanamatisa kare zvatauya mazvinzwa zvino mwari uyu ariko ndimwari ariko apa ndikutaura kuti muzive kuti hatisi kunamatangano dzamajudha asi mastories tiri kuteverani saka muchiona tawanda kudai izvi sezvisa regungwa hanizve tawanda semvura yegungwa nezvisa regungwa saka vanhu vari kuimba kuti una vanhu vako mwari kuti zvose unovachengetaiwo pane nzvimbo dzose saka kwese kwatoenda kuna varoni asi vanotiroya vanofandiro rwore rwavo tinofa here tinorega here atirongera kutiroya ndiye anorega ndiye anofa hatife tinorwara tichipora tichifa tiri chimuka toporesana mwari tichimusana mwari saka tiripo kusvika jesu achidzoka ndochokwadi ichocho haleluya nokuti nyika ino ichava denga richava denga rokutanga ndochaitaenda rokutanga pasi pano rakarasarira uko kuna matenga igumi matenga ndo rokutanga zvino asi richipirirwa denga rokutanga pane apa pakangoreswa nani nasatani mazvinzwa handingatsanangudze kana nguva ingaperi asi kuti muzive kuti sei tiri pano sezvachidziswa pano nabishopu wenyu tiri vana vani zvino chinodiwa kuchengeta mitemo 10 nokuiteerera zvaita vabereki vedu vabereki vedu mhongwe vaibise mesanoba mesanoshiva vaibisa mesanoshiva handizvere muroyi vaidi vaiuraya aleluya vaichengeta mirayiro yamwari kana zvanetsa zvinhu mapera achidye mbudzi neshumba dzichidya vanhu kana imvura yaramba kunaya vaingoenda kumatoposipo kumatebere matebere angasati aimboba anga chiri mashona kwedzimwe vaindoko vononamata zvonzi achienda henyu kamosva murwizi munanhiki mvura inodi chikurumizira kuenda votodzoka mvura yotodi kana mvura ichinaya munhu apinde nhime waiona svikiro ramwari vamoti vaprofita hazvo kana mabhishopu vaiona mukuru mukuru ona matai emvura ichadi kusvika nzvimbo yapera mvura izonaya handizve sezvandara kuti zvikara zvaizodya zvifuwo hazvaizodya vanhu zvino ndo zvauya zvakambe zvadzima navarungu anga vauya zvino varungu saka vakabviswa muno vangakanganisa nyika yani vakaenda munovarungu kana vari kutendoka vaya kutotendoka vachitendoswa zvichibva mupi muno mazvinzwa kwazvakatangira chako ndichako kuseva unodi unosiya muto mazvinzwa nesibatisisai umwari munhu anorwara mupora unongoti musara jesu wakati mapora mwazi weafrica kuzozorodza vanotenda urwere hungaubve wakavabati potopora oya uchitenda pai hazvikuitika zvirikuitika vanhu vachitenda pai mazvinzwa mamuchidzidziswa nabishopu angachidzidzisawo haapengi ari kutaura chokwadi mazvinzwa chiripo ngaihukure pai pasina iye ndakakutaura kuti azoita mutungamiriri ndakateta panhu pavakanga vari haasiye waye musaro paino waye musaro
ndiye waidokuzina vamwe vangu mabhishopi maviri Chakawanani na Baraza ndio waidoti ave mkuru indikati kwete mkuru mguru ndio tete mkuru sima tamita mkuru sezvo vanhu zvandenda taura izvo hapana anoita kana kunei hapana nekuti handiite zvangu ndinoita zvandopuwa nani najesu Mwari anisa kuna Jesu ini Mwari handimuzive chiso chake asi ruoko rwake bedzi rwakandibata ruchitura ndichimutaza ndakabatwa pamono pandakanda pakunamata mumirayiro mishanu yomoto kureva maronda mashanu ani ajesu ropa rajesu raishamba muviri wangu ndabudomandira ndichimbomirira Mwari ataura Mwari ndomba auya zvino chandakanzwa izvo raMwari bedzi noruoko ndo rwandakaona kuta ndokusvondibata pamwoyo ranzi urege kutadza unofanira kuita basa rangu chidi shenda handizve ndakazotadza handisi mhosva yangu mabhizinesi shoko raMwari richibva rauya tengesa mabhizinesi ako ese handizve uite basa rangu wakasunguka mabhizinesi rikakanganisa ndichimhandaita ndaita izvozvo vanhu vechechi randa vapesa vati hati itai zvinoitwa namamwe machechi kuti tive tichimupa pei pakupera kwomwedzi kuti kuti agowana chokudya nechokufuka nechokushandisawo zvinoita vamamwe machechi shoko zibva rabva kudenga zvikanzi kwete yakaita tsamba isina adhiresi isina sigresi zvikanzi wosabvumire kupuwa chi pei sitina kudi sitichakuchengeta zvangu ndichimhandaregawo nemabhizinesi mhandarega zvese handizve ndakazoshawa chinhu iye zvingandipo umwe panofanira kusvika wandipa mari inoita chii mangwanani inoita mari izvo mishi yaita 22,000 taura uchinzwa watera ini taura uchinzwa taura Afrika yedu yadarika 22,000 nemamwe mhande kunze 22,000 US dollars 22,000 US dollars. United States money, right? Marani yepe. Rama kupo pesi sali. Ajeso. Amen. Anyway. Saka ndoza ndati muone kuti vatikuita zvizvani isati sive kuti vanhu vani savabereki vedu vaive vanhu vani nesu tiri vanhu vani mitemo iyi yatiri kudzidzisa mitemo gumi ndiyo yavangochengetawo zvimwe mwoitawo sai vasingaite saizvozva kufa urafa munenge muri vapostori veafrika venhema mazvinzwa haleluya tinofara kwazvo tarirai vanhu vazhinji vaunganira mashoko vaunganira kugashira mashoko ari kubva kudenga paulo mwasha mvura imvura yegungwa isingapfi dano mvura yemugungwa wakapedza mamvura mai saka vazhinji vari kugamuchira kunyamoneka vari kusvika vari kusvika kuisa sedu nyange vanhukadzi handizve neisu tingadaro tine chikamushi tangoizana nai asi vazhinji vakadzi vakawandisa very good. Ndokuizowana Maria. Handiti ndiye akabereka Jesu. Maria uyo iri mhandara
akachengetwa Mutembere, waigara Mutembere, mazvinzwa aigara Mutembere, naJosefa waigara Mutembere. Haleluya. Vanga vasingadye zvokudya zvodikwa navanhu, vaidya zvokudya zvavaipiwa nengirozi varipo. Haleluya. Josefa anga asina mukadzi, asingazive mukadzi. Maria anga asingazive mukadzi, asingasangane murume. Mazvinzwa? Vakachengeterwa izvozvo kuyera kuitira kuti vagobereka Jesu. Handizve? Mwana wani? waMwari. Nekuti vaive nomweya waMwari Mutembere yani? Munhurume nemunhukadzi. Haleluya. Haleluya. Nguva yazokwana vakadzi vachibva Mutembere vachienda kunogara mumisha yavo, Maria naJosefe vakazogara paNazareta. Amen. PaNazareta. Vakazogara paNazareta nega. Amen. Vakazogara paNazareta. Haleluya. Ndipo vakazopuwa mvumo yekusangana. Vasangana vachibva vabereka mwana ndokumutumidza zita rake rinonzani? Jesu. Handizve? Mazvinzwa? Zvino Jesu uyu aberekwa maberekerwo ewaya haana kuzodawo vakadzi. Anozvi mumwe musakwira mugomo kunonamata kudaro. Mumwe mwanasikana wainzani? Zera wakatevera. Handizve? Atevera paya ndokusvikoita mawira mombe kuna Jesu hapo manje. Jesu achibvawo unduka nesimba no sandibate handibatori munhukadzi. Kuberekwa kwandakaita mai vangu nababa vangu vakataura kuti handifanire kubata mukadzi kana kuvhura mukadzi kusvika ndichivaparika. Handizve? Munozvinzwa? Achizonobhabhatidzwa nomwanakomana wani upristi mukuru waivani Zakaria. Akandibhabhatidzwa nomwanakomana waZakaria wainzani? Wainzi Johani. Abhabhatidzwa mweya mutsvene uchibva waburi pamari Jesu uchibva wamutora ndokumisa muso wemugomo. Kwamazuva mangati? 40. Kwamakumi mana arimo asinganwi asingadyi akatsanya. Wakanga achiri munhu? Pane munhu akagara mazuva makumi mana asingadyi ndokumwe akarara asi wakagara mukana. Nguva yazokwana ndopakazouya paNazareta. Haleluya. Ndopakazotanga basa. Mazvinzwa? Zvino iniwo ndakaberekwa kuonekerosi kwachiromanzi kuti muzive chiri kuita chine pano. Ndakaberekwa paHoly Cross Mission. Baba wangu waive mukaranga. Handizve? Wainzi Mugorera Mwasha. Handizve? Mwana aberekwa mayangu vainzi Sara Saramira. Mayangu vakanga vari vakabhabhatidzwa naFadha Shiriti waigara muchivhu, waive murungu ari mupristi aive avera. Handizve? Asina kunge akawana mukadzi, wainge asina mukadzi. Waiti kana achifamba kuenda kumisheni kunoita basa raMwari muChata district kana kupi, wainge aina madhongi ake aimangani afamba namadhongi mangani anenge aimatatu kana mana. Achifamba namadhongi kudaro vanhu vake ndo vaitasva madhongi uye achifamba netsoka. Kana asvika pana masvosve waitenderera achirevereza asingatike masvosve kana mujuru kana zvidzvinyu. Haleluya. Nokuda kwohuri kwoumwari agoberekwa ari munhu wani waMwari. Wazvinzwa? Haleluya. Mwanzwa. Iyeye
ye anga akababatisa mai vavo anje unodaberekwa gore reinfluenza vakati mwana uyo angavigwe asati abhabhatidzwa nokuti mumishe vakatora chitunha chamwana ndokuenda nacho mumishe mazvinzwaka chitanganze mamvura handizvo nokuti murau wavanhu vatemawo vaiziva mwariwo vainamata mwari madzibaba edu kare chinyakare vaine namwari vaiti kana mukadzi akabereka ari muzvere akafa ari muzvere anovigwa munyasi mei norwisi arege kuvigwa munyika akaigwa munyika nyika inoita drought mvura izonayo uye mwana kana akafa asati apera mazino achiri duku ari musheshe vaiita munyasi mei nerwisi zvino saka afa mwana neinfluenza vakaenda naye mubamai ave vaenda naye mubamai ave fadheshimiti namabrothers namasisters varungu navamwe vanhu vatemawo asi kunyanya vaiva nevarungu mabrothers namasisters aleluya akabhabhatidza mwana mamvura kuti agonovigwa mumisheni zvino paangoti mamvura ndinokubhenedhika musikara yave neramwanakomana neramweya musande amen mwana nobva mukachiri achichema ovese vaema vachibva vabatwa nomudzimu unoera watoti mweya muchena vachibva vabatwa nomudzimu unoera vachidedza vachiti mwana wamudzirwe basa mwana wamudzirwe basa mwana wamudzirwe basa basa ripi asi rorisi ndingaparadze nguva zvadanura asi munoverenga pati 1 nepati 2 munozvionera mega kuti mutungamiri wenyu munhu wani kugara navanhu ibasa yekwedzi ndingaendisisagara pakati pavanhu navanhu kwete asi kazvinogore kugara navanhu kuvakubatirwa nani muringa akaregoenda mumunda munorimwa nani mufudzi akaregoenda nezvifuwo musango zvofudzwa nani zvodhibhiswa nani hati anazvodi anopa saka ndisivakwa mukaverekapatwa nepatimuozwana ndakapiwa zvebhuku rinonyorwa mazita avanoinda kudenga kuti ndo vanotendoka vashuya mui African Apostles Church. Saka maona vashuya mazita vakadi navakauya mazita vakadi mazita enyu akanyorwa mubhuku saka makauya ichokwadi chandotaura vari kusiya machechi avanhu vashuya muchechi yajesu African zita rakataurwa nemweya wamwari nokuti Roma ndiyo yaive chechi huru pakutanga vapostori vabva mukenani pakukurawa kwakaita jesu achitiza kuurawa handiti vakaenda vakanosvikopinda chechi yeroma muIngland handizve jesu ndichiri mukomana ndakapinda naye muIngland tikandogara mumba mumukadzi wafadha womukristu womuriki waive mukuru weroma waizani waizi fadhani mukadzi waizi prince ani elizabeth prince elizabeth takasvokogara pamake mazuva akati tiri vairi najesu tikazomba toudzoka takapinda nomuscotland tasvika muscotland paive norwizi toyambo iye ndiye aipamberi zvino atasvika parwizi ndakafunga kuti atya kuyambuka rwizi achamira kupinda kurwizi ndochibva ndatungamira pamberi ndobva tayambuka rwizi taya pamhiri panze pokuti pina muscotland takabva tobhururuka todzoka kudzokera kuafrica tiri vairi nani
Amen. Mkalenga pati wanepati tu mnaona kuti pagwangura paya ndakagara naye kakawanda. Amen. Handizve? Amen. Ndakagara naye kakawanda kwazvo. Wezve ndiakanipa sabata. Uye ndikapuwa shumba shanu dzokufamba nadzo kwadienda kwevhangeri. Ndikapawa masipaisho. Saka ndakapuwa masipaisho ngani? Shanu. Hapana chinoti twei. Zvose zviri pasi pangu. Ndakapuwa masimba ari kudenga nari pai. Saka uyai vana vamwari. Vana vasakandorwa ndo vari kuuya. Kana varipo vamwe vasati vauya vaverengera uyai ndozvakawira pano kuti uyai mberi. Ndaona kuti kuna vamwe vasina kuuya uko vakafanira kuuya variveri vana vasakandorwa ndo uyai. Haleluya. Moimba zvachiuya. Haleluya. Kapa zvishaikwa moturika ivavo. Saka vaenda paguva raJesu vanamata ipapo. Jesu achibva auya. Haleluya. Zvikanzi uyo Jesu ndiye ari kuuya asvika. Zvikanzi ndiye Jesu zvikanzi ndiye Paulo mwazoya. Onaka. Wagarwa naJesu wani. Recreation of Africa. Yorora vana vari kumayunivhesiti ndozvatakaudwa naMwari kuti vagobatira mabasa kusika Afrika itsva ipi zvino hazvisi kuita here. Vese vamunoona ane chumba ari mberi uko ndo vari kundibatsira nevari shure kwavava vhangeri nevafundisi gaika ndo vakuruka vechechi vari kundibatsira. Haleluya. Daiva vari kuuya ava vamwe vacho vatungamiri vanosvika vaivafundisa. Handizve? Makamboona muno mudzimba wechechi navanhu vakawanda kudai. Kuita semvura yegungwa. Zvapfuura nyuchi pamuzinda. Yenge mvura yegungwa. Vari kuuya murema makagara bishop unenge bishop ani murema makagara vari kuuya vachii nokuti chiita basa rechechi ndasvika muno mundo mandakazi kwese kwese uri kuenda hako asi nyika iwa kunyanya district iwa kunyanya kuti uite basa mairi namweya mutsvene Manicaland. Manicaland. Mumatundu ose Manicaland namba 1. Zvinofana pamushando ungatichafana kupadzokera. Muchazorwa bishop nai? Vachazokudza. Zvakanaka. Razikura hurika. Unovasara wasara. Chaiwo, yanhake mutango. Wasara wasara menhake. Wozoenda kupa. Ava vamhanyira kufa. Bhazi rinoenda kuparadhaisi. Vakuita bhazi rinoenda kufa. Vakuita ndege rinoenda kufa. Amen. Vakuita chitima chinoenda kufa. Vatakamirwa nana baba Abraham. Vati baba Abraham ikadi nyika yaguma. Ndine munotaura vamweni kuti masara sitaita. Masvika. Urasisakane. Yama. Kutaurwa anodi. Hama munhu mutema. Amen. Saka musoro unyakaenda chepera. Ndinai. Ndani. I say 96. Yeah, 96. Hallelujah. Imagine. Ati na chemere. Karano chemere. Jana chemere.
shaba iri. Yo shaba ka. Amen. Maita bafana. Mwana uzamu wenyi. Kana wakati. Amen. Abarambi. Abakora. Batoti manuru. Na mwari baba. Recreation of Africa. Recreation of Africa. Ati baba ziba. Yo baba ataura mariba kuna Paulo Magashisi. Yo era na kuma invest. Mutwako kupata mbasa kusika Africa icha. Ngai juzo damke. Inazidi makunda mchini nyikazoze familia Paulo. Amen. Kutape disebasa evangeli. Amen. Evangeli. Amen. Evangeli. Amen. Gloria. Gloria. Evangeli tuomuzi. Amen. Amen.
Afrika yove yengirosi. Vanhu veAfrica zvengirosi. Vokwira kudenga. Zote pamuri kupauro mwasha. Yambutsa Afrika. Itasei. Yambutsa Afrika. Yambutsa Afrika. Yambutsa Afrika. Tipinde kudenga. Ndio zvakavharirwa. Ndio basa rakamutswa. Wakafaneni kuweza. Akamutswa maroma ese vakabatwa nomweya imomo. Vachidedzera chiti mwana wamutsirwa basa. Mwana wadi wamutsirwa basa. Basa rokusikwa kwenyika zveAfrica. Zvotaurwa pamurapinda. Kuti recreation of Africa. Nyorera vana vari kumauniversity kuti vazokubatsira mubasa rokusika Africa chaiyo. Zvino handiti makauya mese kuzotibatsira kusika Africa chaiyo. Basa riri kutwara munhu wese. Riri kutwarani? Yese, right? Muri kundibatsira mubasa rokusika Africa ipi? Vanhu veAfrica dzoendirosi. You wait and see. Amen. Hey, Gloria. Hallelujah. Bona Mwari nemwoyo. Vachaburuka. You wait and see. Vachaburuka. You wait and see. Hallelujah. Gloria. Farai vana vababa. Jesu wakaita zvakari. Ari muna Pauro mwasha. Africa hii. Jesa ruishika ndani. Na Pauro mwasha wa Afrika. Jina modera jesa. Kwa jina tayari.
This is very good. Zvikuru kuti mugoprofita nokuti Mwari mweya munhu asina mweya muchena waMwari ana Satani pabva gondo pano mharasisi pasina mweya waMwari pane mweya waSatani munobatsira mweya wese zvikuru kuti mugoprofita nokuti anoprofita anonasa kereke. Haleluya. Matiri tinomuda norudo rwake. Gloria. Ndinotenda vanomugona ikonake varwari kutsva. Haleluya. iKristu vanhu vane Kristu vari mumwoyo ndovanonzi maKristu. zvine makabva mabvitwa ipapo mukakwira pamberi kuitwa vapostori vaJesu vanoposta chiKristu. muri vaposti vechiKristu munozadzanyika nechiKristu saka muri vapostori. Muposti apostoli apostolism. Good. Amen. Oramba bakadaro banobo. Ai shomo ko kulezo. Shomo. Ora sana kwenda kwa. Asi number 1. Amen. Takuta kiriba. Ikodo. Hallelujah. Gloria a God. Ndikuonesha kama. Ndibaba nomwana komana. Baba chinoya ndingani. Baba ndingani. Kuna baba nomwana komana. Kuna baba nomwana komana. Namwe yamshe. Paulo akagara na Mwari baba. Paulo akagara na Mwari baba. Recreation of Africa. Recreation of Africa. Achibabadziba. Ndopamba ataura maripa kuna Paulo Magachiti. Norera vana vari kumauniversity kuti vakozokubatira mubasa kusika Africa itsva. Zvina izvizvo zvaikuitika. Inatiti makunda muchiti nyika dzose zvamirira Paulo kuti apedzise basa revhangeri. Vhangeri ndevamwari. Vhangeri ndevamwari. Gloria. Ivhangeri yechiwangu. Amen.
kushaisa Paulo. Paulo akatwangwa nazo. Paulo asijesa. Kwete. Paulo itembere yani. Imba yani. Ugaro yani. Ndomano bata basashikuda. Anonimba anona muntu waya mukati make mukati nema yoyo ndiye mwiti ino Paulo itembere ya Jesu ugaro wani Jesu itembere yani yamani baba anoshandiswa nani wapindwa ndimiraamani wapindwa ino makagamushira makamila Jesu na Moses na Elia. Anasema, "Kia sawa chingani."